ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndobatwa nemhosva. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsire wangu. Pamusoro mambo Mutasa nevadare vese. Ini ndinonzi Labis Chimene. Ndauya kudare rino ndakamirira isi wangu anonzi Mandi Chimene. Nenyaya yestendi yawo yekugara. Ndikati takambouya last time wamangarira mama. Mendokunga muchikuiziva mama. Tazoenda kukoti takazoti zita takamhangara kukoti. Ndakamangara ndiri zvinhu zvitutu mumhangare murimi. Munofanira kumhanda mandi ndiye anofanira kumhangara. Saka ndavataurira vakataura kuti uko process yakureba ngativhare muchimangara kuno kwamambo Mutasa. Wakaidzosa kuno iwe muridzo wenyaya. Saka handizivi kuti munonditendera here mambo magoni. Mandi wachangaisa audio ada kuti muteerere audio first statement yake ndozvotsinira. Unoita tuze. Ndokupera wako kuti ndogara pasi ndeda muzozoma saka paari kufunga kuti munhu pandisina kubvisa ndikuti kangoita teni kuzwi ataura maonero akaita chitendiyo kusvika pakuwaka nekuda sei zvese saka sungai pambuzi ndinoitwa Moses Kwesha muridzi weyadhi. Ndinoitwa Moses Kwesha muridzi weyadhi. Ngekuti inini furo ndiyo ndinayo yakaenzwa. Saka izvozvi zvawari kutaura izvo wari kunyepa. Wakati papa ine heji yanga ichidzika kudai kuratidza kuti munda iyadhi yemunhu. Yadhi yeje yakasiyiwa yasimwa nababa wangu achiitira kuti mombe dzisapinde pakudzika kobuda izwaisa Kwesha mauda kuti dzoti kutanga kuplaya kuti iri chii aiwa hatina kuplaya chinji aiwa my question ndeyekuti handi uyo ataurawo imi mukataura kuti no mugana wanga uri kweheji handi which means kuti paanga ari kuwaka manga muri kumona ari kuwaka ini paakawaka ndakamubvunza iye Mandi ndakamubvunza aina tenti ndikamuti muri kuziva here pamuri kuwaka kuti payadhi yani yababa wangu nevabereki vangu paindakasiyirwa inini nhaka yangu iye akataura makabvunza kuti muri kuziva here kuti pamuri kuvaka inhaka yani yangu pamusha wababa wangu anga ambopiwa nani panhaka akamupa ndiani? Ini baba wangu akafa, mai wangu akafa. Uyu ndi baba mnini. Handizivi kuti ipapo baba mnini vanonanambira here kumba yababa mukuru kotengesa zvinhu zvemwana uye ari kukuyo. Ini ndakachengetwa ndaichengetwa kwasekuru ndiko ndakakurira ini. Mari ini ndakati 87 ndapedza grade 7 ndicho vandadzitorwa namainini vandadzika kwana sekuru kusvika rini kusvika apo ndakazotokure ndakutsvagwa chii kusvika inini kusvika tuto apo ndakadzoke ndandiri kubasa ipapo
ndivandati 98 mhandi ari kuwaka 98 mhandi ari kuwaka ndichibva ndamutaurira ndandichimudiki mupa handichimudiki ndisati ndaita kuroora zera rekuti ndisati ndasvika pazera rekuti imimi kumba kwenyu imimi mukuru ndiani? mukuru wemumba mangu ndimukoma mwana asati aiyezve zvaachagona kufamba achaua mukoma amwe mukoma amwe ndanoiziva rinei mukoma mune yavanoiziva zvamuri kutaura izvi mukoma amwe ndanozviziva here zvamutaura kuti baba akapa imimi yavanozviziva vanozviziva Sabhuku kwesha uyu. Vaona. Ndimakapa. Ndiri kwesha uyu kozvinizvo. Mfuro ichangamira. Ngoti tikati kuna mukubava ubava vakatisiya nechi. Yakaenda kuita mwana uyu pakafa mai wacho akabvasunga paumba. Aenda kuchochetwa ndavanoti vana sekuru. Saka baba munyina wacho akati Sabhuku ndio akaenda kopana kopa mandi stand yemunhu ndio zvakaenda kuitika ipa. Saka nguva yekuti vanodivoise nguva yacho papa sikaitipa ndipo ndio nguva yechinyere ichamba njere. Saka takamboti iye semunhu audini arikuita basa rake ndikusiya zvakadini zvakadai tangazopedza tozodini tozosumudzira nyara. Saka vakangoti kupedza vakaita vadini vambosiya kwani vanhu vaigarapo vanhu vabva vasaka kubva vazosumuka uyu akanga kugara bhazi pamukoma wacho maikuru vacho akati iwewe wakati gasitendi yako ichitiwa ndiani ndimanje ako enda kutendi kwako pamunda mangu nhedzi yatodini futi yatotanga tivata chimboenda kwani pamwe zvare kuotana nyaya papauya muchinda ungotikupakangazi ndiyoda kugara ipo papa aiti ndasvika paugara ndikati munhu masvika aripo ndiye mudzochi wepaumba ipo papa but papa si wakambosiya unga pakatotora makore ndinofunga kuti ndikutaura izvi ndozvikunoona 2018 kana kuti 19 ipo munhu wamuti anzi uyu akasvika achiti ndasvika paine munhu anga kugara papi upi iye makati uyu akada uya achida kugara achiti ndasvika paugara wakazosvika uya apa stendi avo anga kuti ndatunga ndiri muzukuru pamandi akaenda kuyaugara aizi ndazienda kugara pachitendi akachigara papi pachitendi akachigara papi uyu pakadzingwa pamukoma wacho pakadzingwa pamukoma wakaenda kugara ipi ndipo akachienda kugara ipo pastendi pawo ipo achigara pai aingasikagomba wakagadzirwa dzake ngoti takabva taenda kwamuzvare uyu bva afonerwa kristu kuti uya haana kuuya muzvare samanga akati bva iwe ndadini sinzi usina pekugara pa enda wagara pastendi pani ndipo magariro akazoita uripo mzi muzvare samanga aripo ngonga ndinofunga kuti ngonga kadinga kumirira ishe maitirazvo tina ishe samanga 1 hatina una ishe samanga 4 izvomauta rupana muzvare wakupa authority kutotaura kuti ndogare pedorese zvese zvezvo zvitori nawo invoid because munhu iye haana simba rekuita izvo kuziva chakamira asi kodzero iripo yekuti uyu wakaita ndipo pamunhu wachangati Sabhuku wakaenda kopa stendi yani yeuyu Ibasa raSabhuku panzvimbo. asi zvingoita nzvimbo isina munhu ka isi kuti munhu ari kuchera foundation munhu awaka munhu aenda materesi hapana chibhorani hapana mvura ndinofunga kuti mvura waraisa kugara pasi pamusoro isanganoitas chiro chese kuti chinake ini ndinozi Patrick Mandigora chiro chese kuti chinake chinoda chokwadi chakati mbi right inini mazira ndiri kuzviita panyaya yemurume unoita unga akura mwana mudiki maningi wakazvarwa chiuda 72 Moses afirwa ngoabereki wake baba namai tange takangowakidzaniso yejiruta rokugura isisu nawa nguva yona inandi sekretari kana wakaramba dangwe raSabhuku wacho akarimundiro isi ndindaiwanyorerei pakauya tete Chimene right auya tamunyora zvakanzi Chimene wauya nedevelopment right tonyora kuti mubhuku makwesha tiri kumunyora sei tiri kuita sei zvanzi toda kumboona development yaarida kudini kutipa zvekuti hazvo mapombi nezvimwezvo
chimene haasi kunyepake. First person awangatozviziva akatanga isirwa mapombi ndini aibva aisa ake waibva wachitora matochiti paari kugara ngepapi ndikanzi ari kuuya kugara panext pakwa zvozodini ngekuti ini ndaiziva nhamo yange iri zvozodini Amoni wakaita chimiro chimweni mozi wacho nechikoro haana kuzoenda Sabhuku pochizoitwa sei inext yangu mapombi ndaona ndindakatanga kuisa witi inini ndindakatita kuti mombe dzitange kuchengetwa nembudzi wanozviziva sasekretari waSabhuku nhandi kuchinge kudini zvakanaka zvati zvaakugara Sabhuku ndabvunza kuti pachazodini nzvimbo yandinoziva inini zvakanga zvataurwa yanga isiri apa mandi anga arikuda kupiwa nzvimbo yanga iri nani tabvunza ngezvaMozisi ndiri munyori zvatiri kutaura izvi but paine kitchen yanga iripo kitchen iyona yatopinda muhondo ndindakaifurunuriswa futi kuti isaipisweba neyamai wangu inini neyatete wavo futi avo kandeogara right zvadaro kitchen iyona iyi wanzi mandi uri kufanira kudina but unogara here muchikitchen chakadai chidongo chakadai chichi zvikanzaiwa unofanira kuisa chini afani kuisa karumu kekuwaka kakaiswa nditande karumu ka3 rooms edzo tichiganurirana kudai saka chakazoonetsa manje naSabhuku zveshuwa Sabhuku ini ndakashaiwa zvoti chii handisi kutaura shanje dzekuti mwana wacho akabva atondibvutira neusekretari ngechokwadi chananda kubuditsaba ndabvunza ndikati imba yemunhu dziro remunhu makore aya ese kubva 1970 pawakatanga kugara ngokuti isisi takatanga kugara 1965 achiuya pamuchimba zvino achichiwaka zvinoita here kuti paputswe dongo remunhu Mozisi wacho asipo uyo wacho asipo ningi Amoni wakazooterwa ngemuzukuru mai wangu futi ndakazooteera asi Amoni chekutaura nanhasi kana mukamuona you feel pity ngokuti kusatoita sendi rekutomuchengeta haatoraramiba saka magariro ayo akachizoita manje ndakazoshamisika inini kitchen iya yekukanya ndokuti Sabhuku paakazoita chisimba nokuti bvisa nehanzvadzi yake mbuya wangu wakabva watoti taakutopa uyu manje taakutotengesa ini ndabvunza kuti minda inotendedzwa here kutengesa Sabhuku zvikanzi nepako iwo nanhasi nepangu pacho pakatotorwa kusaitotauraba nepako iwo tabva tatotora abva atopa mukururu wake apa bva atopani mandi inyaya dziri kutonetsa izvozvo zvochiti mandi wakaisa sola toda kutaura chokwadi kutanga chibhorani akachera chibhorani zveshuwa wamwe hachiziva ngekuti paityisa kusvika pamandi ini ndinandiri padhuze ndaitofamba naye sebodyguard rake namaimodi uyo rapo mandi wakaisa chibhorani aibva atonditi ndiisowo chibhorani pane pangu pakazotorwa pa mandatoisawo changu chibhorani right sola yanga iripo zveshuwa pamusoro kitchen yanga ine zviro asi chokwadi chekuti Mozisi ndiye akazvishandisa kunyepa pamberi paMwari ndinosimudza maoko pamberi pedare ramambo Mutasa kudai ngei ndiri kudaro inini ndakanunudza masaiti nemuzukuru wake wakugara pai Mozisi asati auya kugara pa wachipwanyirana zviro natinei ndikasvika pekuisa tinei mahandcuffs kudai wari kukanirana zviro panzvimbo ipapo Mozisi asati aapoba tinei mwana wabuda masaiti anogarapo naVeronica zviro ndopo zvakaparara ndo wakagarapo kwenguva yakati kuti Mozisi ari kutaura kuti ndinoda kupinda kugara dzimba idzo ndiri kuyeuka Sabhuku uyu nawo hawanga waripo newamwewo kuri kuzi kwamuzvaresa mangeko wachiramidza kuti Mozisi usaitoiba uri kuona zvauri kuita munzira iwo usapinde pachingo wako yako pasaidi panga paine yamai wako nanhasi ndoko akawaka saka zviro kuti zvakaparadzwa ngeuyu inini ndaipobatsirana nemapurisa handikwanisi kuti ndinyepiba haasi mbori yeuyo akasvika zvinhu zvaparara
asi chibhorani chake ndocho takatanga kuchera mvura changa chiripo chakaparara pari kugara Veronica changa chiripo icho. Miti yake miorange sekuti takangowakidzana kudai kunenge pasara 2 here. Uyu akasvika miti iyi kana isiri kumaintainwa panenge pasina chii, ngekuti pakazobuda tete Mandi achiita dhapeli ndo pakatanga kugarani panga pasiri kuchengeteka musheba. Vanhu wese wakati right development takaiona witi takarima mapombi tikainini indazototorerwa ndibaba wavo namasaiti ndo akabva yabva zvigobora zvese panika pombi kana dai anga aripo anozi Aaron masaiti Sabhuku ndiye akabvisa. Ndikatomubvunza kuti zvawakubvisa pombi baba mwino achibvisa dzekwangu ndikasara ndisina pombi, uyu Aaron masaiti achibvisa dzanziru dzamandi. Saka hapana Mozisi baba chirucho. Ndinoda kuti nditaure chokwadi. Endina nhasi pandiri kugara ndopo ndotogara ndotochema nemestende yakatotorwa bambo munino uyu yakutova nemukororo wacho. Iyi mwana uyu kwekuendawo kunotonetsa ngekuti paakatotanga kugara 1970 kutogurwa isisi 1965 ndopo tatagara kwauchitozi sekuru wauya kugara padhuze nemuzukuru. Saka ndichazivi kuti pachada kutorwa zvepangwe kuti uya aine unoendepi, ngekuti nechikoro ipo vamamutobvunza changamire muimboisa nekachingezi ndinorombo shumba nditori nourombo endi nditori nekutoti ndikandotarisa handitauri zvekunga kutsvinyapa mwana we72 uyu endiri kutoona kana ndikubva atoita kunga kuchembera kuti nditi inhama mukatonaenda kutoita kunga kajaha kwari. Ndo chokwadi checho changamire ndo umbo wogwesaka pamutemo tingati ngepaki mamazvibvunza ngepaki secretary mabvunza munhu pamatanga kuti ina ndisizo kuti zvakazofamba sei pakaita meeting yekuti timupe apa tidini emazongape apa mibva mati pamamupa mibva mati ngepani right paakapiwa changamire handidi kunyepera kunyatsa kuzipa pake inini handisipo nemabhuku ndandatotorerwa ndaitobvunza Sabhuku kuti uyu makazomupinza zviri official mubhuku here odoinenyaya mutero kuti paibada pamutero handiti changamire ndoda kutaurira ichokwadi aripo dangwe raSabhuku kwesha uyu ndiye Sabhuku wagara bhuku iro nairoka muchatitongei dzakawanda vanhu vakasimudza musoro ngekuti imwe mitero iri kuzi miteroka munhu kana aine mwana wake urugara nanhingi pagatsi primary school woiwa nerisiti yacho hanzi mutero hausi mutero. Mitero yacho yaibhadharwa kunani ngekuti ndakazobvunzawo basira ndiye wakazopiwa mashure mangu. Mitero yacho hameno kuti inoita here kubhadharwa gore rino yemakore 10 somumashure panenge pakunofamba sei ngoti chokwadi ndiko kuti nyaya inyatsi kubuda. Ndiri kutaura kubva ndoramba kunetsana nekode kuti wondivhari muita problem muramba mukuya kunomenyedza muri takapamutemporary itemporary dziko inozi munhu awake munhu anowaka kitchen anowaka mabedroom anoisa nemvura anoisa masola anoisa dzese then you come here to temporary. What do you mean? Muruti hatizivi madzisabhuku there's nothing to do temporary with you without a structure. munaruwaka munhu awaka 3 bedrooms rudzona munhu awaka hexagon yake kitchen andi makatarisa munhu aisa masola makatarisa munhu achera chibhorani makatarisa temporary muti temporary what do you mean? inini pekuti changamire pamusoro iyi pekuti itemporary ka handidi that term yacho iyona iyi handisi pairi. Inini term yangu iri pekuti wakazounza development zveshuwa tikaitirwa chii asi paizi aini pacho kuzozi wakugara apa munhu andikotawo zviri zvochaizvo kuti pake apa ini handi chadoda kubatsirwa ndimi so that we come up with a solution is problem kuti ndiri kuti nini kana muchiti temporary what do you mean? Munhu acheresa chibhorani andika munoti here munhu akuenda uchasumudza chibhorani
That's a permanent investment. Panyaya zvibhurani zvanga zviri kuisirwa ndati nditori nechangu chondakatoisira inini anga asiri kuisira kungoti iyeba chibhorani zvekuti zvibhorani kuvanhu kwese ndachakamuende kuti munhu akasiiwa chiisa chibhorani munozomusimudzira here mukasiya munhu achivaka oisa chibhorani oisa mapombi oisa materesi muyadhi izi atitemorari masabhuku anozonobatsireka sabhuku ndio ungada kupabatsira asi mapombi zvakabva zvese vatakaisa aisa vachozvazvakaisa investment akaisa mari yake ipapa kana makuda kumubvisa 10,000 ka munenge watorapo uyu osati achigara bozi value yake iri pasitendi yakadii yamakamu. In the Mutemo stand I think you can only be paid for development. It's compensation in development for developments. And right now she's saying for my developments and I get away. That's what I want. Inini ndafaini anditi ndine mwana wangu poita munhu unouya bhati watengesa mwana wangu aenda kugara kwana sekuru zviri pamutemo munosungisa watengesa munosungisa watengesa pekuti kupana kwavo kwakazara zviri kuda sabhuku ndio inini ipo papo inini ndakufai Sabhuku ndiye akati Andiye. saka mutotata kuti haasi yesabhuku akari mwana wacho toti muritaura sabhuku aritaura chii yakasiyana aitaura chii taura iti pamusoro darika pangu pamusoro kumatombo inose unonzani ndinoitwa Isaac Kwesha mugara pagadzi ndiri mwana wabakwesha ndine urombo nenyaya yacho pane zvakaitika baba vangu inini ndiye akapa mwana asi nasamasai zvawakaita zvacho manje vakatoshaisha kuti yadhi yababa mukuru iyi anga asingafaniri kutora yadhi yababa mukuru kuti vana vangu vatosiwa dziri mherero saka zvinhu zvakatobata wamwana panguva yedhivhoment iyoyo sekutaura kwaita zvakaita vanhu tese taitongana asi chiripo ngechekuti pakadudzwa soko rekuti panhu papa pange pasesemu pakasizwa wana ava mazvona iye mukoma mwana wacho aitouya ipo papo waitogara sepanhu papaitwa mirari zvimwe zvinhu zvose zvaitwa kukamera kuti iye audinha kuti azosvike kuenda muparamende zveshewo takamuvhotera asi chiripo mange chekuti hapana usidzirwana pakuti iwe unobva wagara zvachose kuti papa nezita rekuti ngepasese iye mwana if you are admitting with baba wakashaisha then give us the solution. Once kana utoadmit munhu akashaisha then give us the solution. ona kweshatsvakire munhu wogara Tipei solution because murutobvumo tunakasha ndimakashaishanisa ndipo todakubatsirana kuti tibatsiriki mwana uyu asi manje kubatsira kwedu isi nzvimbo dzacho hapana hakuna awa ndio watone nzvimbo nokuti ukwapa wakazobvapo wachizoenda wakasiiwawo kuti mapurazi zvekuti dai kuti iwo wakatowatakura wachiisawo mapurazi zvazvakanaka baba wanga saka kuya wati tinoti udongorerero kuti ari uya asi saka you don't defend chinhu chakashaishwa nababa wako. Kana baba wako akashaisha baba wako akashaisha and let's admit kuti baba wako adii asi mune iye wacho chimeno akangadisi muna wakatobatsira mukati macho mevanhu vamwanga vachitotamudzira zvodai kuti akatomuti sezvozvo zvakadaro sezvozvo zvawauya uchiti ngepa ndakutsvagirawo kana kuti kaedi aiwazvo kubatsirana ngoti iwe uri chimene yapana kutsvaga ndenge kuba iwe baba wako basa rakera rini
That's wrong. Some say don't worry about that. pamusoro changamire changamire inini ndini maimodi ndofunga manzwa wachitaura pakaitika zvese izvi ndave ndiri zvichiitika ava neuyu hapana chavangagone kutaura because vese vavava vakange vanhu ihe because takati dai kuti vanhu vangu vari kutaura kuti dai zvakazodai zvikazodai so vakadii kutaura that time vachibva vanyatsomira vari femu kuti hazviiti hazviiti handiti ndai ndiripo pachiitwa zvese ini ndine nyakubatsirana nakomrade MANDI kugadzira pamba ipa tiri 2 pachivakwa dzimba dzese idzodzo dzitiripo pachiswa wai nemiti maorenji takatenga kwasati mango tikatenga pamutare ini ndakasvikapo mumango watengwa ndikasvikapo maorenji watengwa wai yakanga iripo yakabhandalaisa matanga ehuku anga aripo akabhandalaisa although kwamasaiti vatikatati vagare vakagara mumba vachichengetedza paumba asi paizobuda vazotanzirwa vada paunhu kwamasaiti no pasina zvakadaro basa rese rakashandwa rangachitarwa pana MANDI rese tainge tiri 2 zvichiitwa zvese wamati pamaita izvi akaitwa neangwari kundia nani ushu ushu ndomboziva unzvaaa kuti mandigora uyu mwana wakwesha saka patakaenda futi kwaishe samangu vandigora akamirira kuti MANDI stand yaMANDI patikapiwa agreement nasamangu judgment iyeyo nhasi auya pano achinja twarhazi zvironedzwana akaenda kwasamanga achinyera ava vai vasingabvi pamba pachipapa vaidii kutaura ava vange varimo noti munhu anopuri ndiri pamusha papa ngati lese ndiri pazvibhandiri vabereki vangu vari kushaisha vana vanomira vari femu kuti handizvoba vakamirira vana havana kuda kumirira vana avaba nhasi vari kuona kuti muridzi hapana vakuti zviri nyore ngatienzi nokuti vangadai vakamirira vana nokuti vakangwari hapana notaura zvavanotaura zvese zvinandoti hapana mama because dai ndiri ava vaigara paumba ava taitofamba ndimanzwa kuti taitaifamba tese ndokuka proposal yakanaka ndekuti weford ndekuti ndakuona mwana ngatsvake kugara muvillage imomo kana kumaneighboring villages samanga yakakura mwana anotsvake kwokudii bhozi mweve marikavhari ka toda kuti udzime bhozi ngutiwanzira basa panapa isi takakazogarapa tiribva tazodai dzirikuya dzakahonde dzakawanda panapa vanhu vakuti kana pasisire nyaya umwe hapo kana pane afa kana panouya benzi munhu asina kukwana noka padare panapa achinzi mubatsire kana chimumu we are seeing the trend saka when you sell you sold when you give you've given handiti hatipi tozoti munhu sunoita that is wrong and my agreement omareserva mavebral agreement ane mawitness kana makapa sabhuku kweshe ende munotsvakira mwana wekuti ini chandakutowenga ini kana pane munhu andowenga munhu anotora oath onyepa haina heda marume mese murapa hapana bodo murapa piyo ngezifu mangu you know nothing about this thing wakusaidi kwani but mamuripo you were there but now you want to pretend to this world who does it atesha toziva because we are told nana taura kuti I was there but chakashaishi it's better that way it's really better because munhu ari kuagree kuti I was there but the wrong decision as sure a decision wrong decision was taken
is better not kuda kutsaya kuti vanhu iswa believe munomu kuti mulwatsve chamunotoziva hapana. Azvisi right because what is yours anoiwana kupi 10,000 utogara basa hapatori napa ekuti timupe hapatori napa ende tatuzwa kuti nguva yese munoona zvandotaura zviri simple. Ndiye munotaura nemuromo yenyu kuti mwana uyu pakatowa bauri mai vake vakabva asumuka ndokubva atora mwana ndokubva aenda nemwana. All this time mwana akakurira kwani kwana sekuru uyu wakasumuka mai atofa pamubara anditokaenda namai ndo pane mubvunzo wangu. Akasumuka sei if you are so caring? Kana muri vanhu so caring akasumuka sei achienda kupinda musango musina munhu akaenda but this is what I'm saying. Ndiri kuti kana muri kuti imimi mwana wake akazosumuka pamba nekunge vabereki vese vari tuwadi wafa andisi why did you let this boy go? Ii muri zvati mukomana kukuenda kudi kuti munhu ari kuva nemukana were kana kuti mai vacho vafa setinoti handautora muzukuru kogara toti musatoreba tatitorwa tatisina mishaka totiri musatoreba kokuchengeta muzukuru wenyu ndo zviripo nekuti zvakaitika pamwe uyo akatosumuka kungasina munhu munomuchengeta pa wauchizodzoka ndipakasvika paudini ende nguva yemuti kuti makazonyaranini ndingofunga kuti nguva yemakaiswa mukwesha zviri kuti makambopindumbira ngenyaya dzepolitics kutoti utoita dhenisi zvazvo muti wakapoka vaisikazotumbiri zvakanaka. Pamusoro mama, pamusoro makenda mama. Ndinozi kuti ndokwesha. Ini ndinokupura zvandinoziva maererano newana apa. Ini ndakabarwa gore ra 1972. Takangokura tichizwa tiri pamai mamo nababa mamo nababa wacho anga ashaka. Akazoshaya zvinoti atingorwa muka. Saka zvadaro izvozvo vana baba wedu mune kwakwesha kubatana kwazoti tiuye pana pamama toti tawe chokwadi batana kwazoti tiuye pana hatina kumbobvira kana bereko dawe kaita kiana oba vana ivava imhuri inotambudzika. Baba wacho akanga ari munhu uya akabarwa mabereko edu aitaura kuti akanga asina kukwana abva abara futi vanhu wake zvakangodaro kana makaona mukoma wacho munongozwa futi tsitsi. Saka vanhu vekwakwesha havana kubvira wakaita kia nayo nawo mhuri nanhasi chazoti tisimuke inyaya kuti waendepi ndiani unomutambira keya chaiye tinayo tese isusu nemhuri mhuri yekwakwesha kubva kune hanzvadzi dzangu nanababa akanga aripo hakuna apa nyaya yapo ipatiri ipapa pataobe hapa kuti anoendepi ndiyo yati tisimuke kana kuti pane zvinonyorwa madzisabhukwa uyu anozimbozikwesha kune umwe asikatoone abofu nevana vake vakabara wacho kana mukavapangidzwa nofunga yapo vanombobuda vachizwa vaibuda naAmosi munjira kutobatsirwa nemadhona ngekutambudzika mhuri yekwakwesha hapana kana nopabhari sipo kana bhari magwiri asi chatiunza pano mambo inyaya yekuti tinowaisepi wana ivavava mukadzi wacho futi haana futi kudini zvakangotorana zviro zvakadini zvakangoenda zvekuti mandi akaita mhosva haana ndinemwe isenda kuti mujekerwe mandi kuti akaita mhosva kuti apiwe musha uno haana. Wana baba wedu wanoita uhiri akanga akaroora pakutanga mukomana uyu handiti murudzizwa mambo aroora kudaro imwe nyaya yawasiya baba we arutaurwa iyeye Sabhuku iye akanga aripo baba we awa wakabva waenda kuti yatorwa mukadzi kwakuenda panext door panozi patandi kwakusvika kwakutora sendi yemukomana yekwatandei kwakubva waiutengesa uyu nedhura futi haana kudini ba haana kupiwa ngekuti waingoona kuti havana kudini ba havana kukwana kwakubva wamboita pati yawo. Saka zviro zvacho zvakaramba zvakavatsikirira mhuri mukaiona yakatsikirirwa zvoti kadai mukatuma munhu anoti endai pagasi muende kotsvaga aruzi amoni wacho munondosvika ari mukati mesango dai papa nemajira anodzika ndiri pano ari mukati mesango wakazowakirwa kabhoiskai nebheria yatoona kuti munhu imba yadonha kicheni andorimo achitoona iva arimo asi mhuri yekwakwesha tiripo saka toti mamboka zvotitaura zvekuti tinogona kana kuti tingatogona kuchema na iye mandi mutaura chokwadi kuti wakakanganisa uyezve wakakanganisa mhuri yeawa ndiwona baba wavo akatengesa stendi yababa uye awa. Saka waifana kunga waisa kuti musoro pamwe wachitouya wachichema ndiwo
isisi kuzongoniwa kuti dzimwe dziriwo imwe family kwakwesha tusika mwana mambo makato imwe family asi akapara ndi baba we awo saka waifana kubatana newaning'ina wake newamwako une mhosha yakasiya parwano wabereki wenu kana dzimwe mhuri dzazopindira zvagadziriswa ndochidambudziko ndinaro mambo. I think at this time mbuya uri mautaura chokwadi ende mune munhu anoda kudini anoda kuwaka handiti kuti zveshuwa mandi handiti kana muda hewo zvazvakanaka kuti mugare pasi mutaure naMandi mosvika pamunodini pamunowirana naMandi iye kana achikwanisa kubatsirawo Mandi wobatsirawo nenzira yakadini yanokwanisa kubatsira nayo because of what is there now. Because zviripo nhasi zviri patime yakauya Mandi zvanga zvisipo ngura nyezva iri Mandi pakauya zvakasvika zviripo nezviripo izvozvo zvakasiyana. Yatiti mambo kubudikidza nemhuri iyi hatinoziva zvekutaura handisi kuhwanda mhuri iyo iyi mataura nezvawoita ini ndatiti kutaura chikwadi munatsi kuona chimiro chiripo mhuri iyo inofanira kunge yakatokwana vana vemhuri iyi ngekuti ndiwona baba vakaya mazizwa baba vakaya ari mari ndiwo ruziva baba vemhuri iyi kana Mandi akabhadhira mari hatisoti tihwanzareka tidini saka nhasi mhuri iyo ika ichitowaona ndofunga vakagara pakafa baba wakatogara pausekendi ndondikutsanangudzirei kana kuti musvike izvozvizvi kuti pane kagwere kakarimwari mari kanenge kaona taakuchidhoneta manje ngekuda kuti izvo zvadini zvashata kuti muone kuti mwana uyu unorarama sei mukapasvika ini ndaikupira kana kutuma munhu anobva kuno wondoenda asi kuziva wasvika watangira pana mukoma wacho achiona nevana vamukoma wacho achizoenda futi vanogara uyu wanhu hatigoni kana pano apo kunozi padhonetwa gwere rabva kuhurumende ozi kudhonetwa kana tibatsire futi mhuri iyo iyi hatigoni ndisu futi tenge tiri pamberi saka ndiri kuta kuti mambo zvo zvacho zvakangoma ukaona kuti nherera wafirwa wambosuduruka zvakaoma hatitokwanisa Mandi. Right, it's okay. Mire, I think the best that we can do, Mire, ndava ndaita interest kuda kuti tinyatse kuona kuti vari mavumbokara sei so that we can engage other people vanokwanisa kubatsira situation yeBaba ine vanhu vakara because ndiri kutoona kuti even nyange nhasi wakaiswa pasteni nepei wanotya kuti wari kumbotyei because ndatoona from the discussion here zvatoratidza kuti even nyange wakaiswa stendi ndei wari kufaniridzara wari kwaiki wari pasteni ipapo kana kuti wachafira paari nekunaiwa nemvura there is no one ari willing to help these people hapana munhu ari kubatsira vanhu ndokunganambotaura pamwe handinonzika musha pana Mandini handisupa problem ndataura nezvaakatondiitira inini handiti problem yanga iri kuna Kwesha ndatotaura nditori no yangu problem yakaitwa futi ndiani ndo wana sakwesha Mandi chaizvo chaizvo ndofunga maimodo wamiskota wataurira pane pandaifungoti pasatotaurwa ndawana Kwesha pachizotaurwa nditeto wacho very good maita basa right. Mandi akazosvika pekuda kunyatsa kuona mhuri ndiri kutaura naye inini tichipinda mudangambura muchidindi chichanda kwaTNT akasvika pokuongorora munhu anonzi Amon ameno kuti wanganyepi kuti ndiri kunyepa wakasvika wakaotora Amon Mandi ishuwa mwana uri kuda kutobatsirwa akagara naAmon zviya zvekutoti kutobatsira andika muri kuzvona hatisi kumboshora saidi raMandiba asi saidi riripo rakadii Mandi anga ari kudii eni matauriro yaiita hameno kana ari kuzwa ndofunga Kristu uri kutora odi kuti anga asingatauri here muno mamutenderwi anga asingatauri here ngekubatsira vakomana avo haana here kana mombe iye anofanira kunge akatopa Amon pakutobatsira yandisingazozivi hangu kuti yakafamba sei asi waitotaura neniwo ngoti nanda kuchitofamba naye kwakatoti wandei saka nyaya hombe changamiri yave kuti dai tanga taona kuti tingabatsirirwa sei eni ndoda kubva ndataura pane tsinye dzawana sekuru wangu wana Kwesha ndo tsinye dzacho uyu ndiye munhu
Sabhuku amwina watakapiwa zvinezvi ndo ndiri kutotenda. Ndinotaura chokwadi ngekudai uyu mukomana zvaisiriso ndaita zvekutoti zvandatambira inini zvehurumende ndotochera kapu ndichoendesera avo mukoma wacho the same asi wangori kuwana Sabhuku bet kumubvunza twakambotambira chii hapana zero so tinenge takuteri tese nawashukuru wacho What is the window? That's the inspection. How nice inspection? Right. Can I put an inspection? Room is work. Until the food. Grow them pretty good. Drops I want to see this film. Do you want to go to the military change? So that we come up in the change. Yes. Munatse kuona situation iripo isiya kuti izvozvi zvekutaura wana wakutambudzika unoona mukadzi kuti musoro akauya asi wana baba vari pa inini handina urwa ndimakwesha tete ndauya kuti mundipo kugara refertilize panotambirwa mbeu hapi panotambirwa fertilize hapi panopiwa chikafu chaitore nhasi tazomira ndiwo wana baba wazoti ndakatoti baba pese nenge ndiripo tazosvika pakuti vanhu vainga tiite dhora ndinobvisa rangu dhora ndichitoti hambai musoro ndakarwadzirwa kuzwa kuchema iwanenge vari mudzimba dzavo mukasvika panorara vanhu vanenge vabatsira kuti oika mubhedha murarire kasina nekametresi kekuti ararirewo hapana mubhedha wacho ivo vari kugara vachibikawo vana baba vangu saka kubva nhasi kuenda mberi ndaikumbira kuti mutauri iye ari Sabhuku acho ari apo handina kuya ndine rufaro navo kuti muvatauri Sabhuku munazotorerawo mhuri kana muchinge masvika momisa vana vacho vana vamukoma wacho Amoni wese vari tu vakomana vakabarwa havana kukwana wese zvokutoti munotovabatsira kuti pfungwa dzake kuendeswa kuchikoro ndihedmasta asi mhuri yekwakwe shati iripo vana baba vangu vane usinyana. Alright, okay. Ndatioma ndichindirongerezwa I want to go there. Ndinogona mhuri ausvika panzvimbo pacho then tisiye taita chii tapa solution to this problem. Yes. Ndanga ndikuda kuti ndikuonesei musati maenda kuti tizonyanya kurwa kudai mandani mwana wake namba 3 akafirwa nemurume ari kushupa ndiyo tatoda kuti atonogara ipapo mubvana wake nevana vake hatisi ingide pekugara uyo ane pekugara mwana wake musikana totoda kuti vana vake vande pachikoro pagadzi achigara ipapo da kuti muende muchiziva ndogonoripa ava Sabhuku patakaenda uko kwase Samanga wakanga watoti hachisiyana nenyaya uya ndikugurire kumunda kwangu apa waida mugurira kumunda anoti wakazochinja sei dai ishe Samanga mukawabvunza nochisi